try it. Garazia, you are a man, Rachi, in short. Stand down, you are a man, Rachi, here. I am a man. I am going to go to the house. I was sitting in the house. I'm going to go to the house.
kutirwa kwese kwandaitwa nevana vakavali munyaya kuti ndiri kudare kwakurama yavo ndipatika tozitanga kufunga izvozvo ndichitaurwa zita rangu zimeshoni vakaregista meshoni vakaregista asi iwe pane here chaunogona kutaura kuti mai vematambo dzemagetsi vaya pane here chiitiko chakamboitika musha chinoratidza kuti mai avo vane chekuita vane ruoko pakufa kwevana vavo pane fungidziro here kana kuti zvaakuzongobuda hazvo nevana fungidziro yave iripo because pane madays akadaifirwa iwayo vaiita mamudzo ekuti hava kumhoresa vaite sei like wekupedzisira u havana kana kutouya kana kutouya asi takatarisana kuti a maisho ndaona vanhu vari kungopinda zvavasangana nazvo havana kana kutobvira vakatsika mumba wangu pamusoro emukuru vanhu ndofunga nyaya yechipinda muno mudare ava vanhu vakagara pavesa vakataura nyadzo muno mudare dzikapera handii ava vakataura dzavo nyaya vakapera maki asara pane mukadzi wayo ava ndoti muprofita ndo vakabata maki baba a mambo muri kutonyepera zvezvota baba vari kunyepa dai vaitati mukadzi wavaya kudare mambo dai mukadzi vakaya kudhara mukanzwa magadziro anoita baba yava tiri kumusha mamboka hazvigoni inini mambo inini handina dhirira ndinoita nei chitukiso chandiitwa muraini kuburikidza nababa a vatotinga iyendi ndakadyirwa vanenge ndakaipedzawa nemambo yacho ndakamwachisa chii chai kana ino ndimuripe ndai muri pane chiamenaje chihere yeyo madhira akanoita namambo ei madhira andinoita namambo huri huyipi hukuiswa nevanhu vakatenga mishedu maguku maguku hatizotindotimunodhaijeswa ri kufirwa kwevana but zvai nevanhu vapi saka mambo baba ava ngavaita mukadzi wavo auye tichaita 5 years nyaya iyi yakangorembera chete ende vanhu vachiganza kuti nanhasi nyaya kwavo yakatopera kudhara kwamambo uyu mudhara anongodzima nguva right iwe mudhara wakati unodzani zviya madzibaba mambo zita ndiani zviya mutsi wegota mutsi wegota ehe unobva kumusha kumusha kudoko kwenyanga original original kwakwatangwenyanga uchere ndirera wese okay vanga makanira na maya mambo munoziva kuti chii vanhu kana vachinga vaona kuti chii pane munhu ane donzo pakufamba kwavanonge vari kuita vanotanga kuita fabrication inini ndiri muzvikuru wekwagukwe inini mai vangu ndekwapanzo ndichiherawo zvakare uyu ndichihera uyu ndichihera vanhu ava vari kugara ivo pachie zvavo inini handitauri nemunhu ini kana iye sabhuku taikwa kuti inini ndine 15 years ndichigara pagukwo pakuuya kwandakaita and ndakaita munombo nekuda kwechi kwetrack record kubva kuoveterans association ndo zvakaita kuti ndiye kuno kuye ndiri ex member yepolisi saka pakuona pakuunzwa muno kuya kundizogara muno ndaitogara nani ndakaunzwa nasabhukwe vari sekuru vangu inini iyi nhavo iri kutaura mai yavo handizivi kuti inini vari kuiona papi pekuti inini ndine any day randakataura iyi ifabrication ngekuti ava vanhu ava vakagara ivo pachie zvavo kuti isusu da kufikisa mai vepapa namai vepapa mai ava zvavari kutaura ava panhau dziri kutaurwa idzi mai mudzimai wangu inini ane kasmall crash kaakanga ari kuita saka pakacrash ikako mai mwana vamai ava aitoya kukacrash ikako achitochengetwa nemudzimai wangu saka pa15 years dzandagara munomu mambo ava vabvunzei kuti vakauya rinhi muno and vauya vanhu ava vakutaura izvozvo zvakaipa against me inini handifevheri mukadzi wangu mambo asati aita se asati auya saka ndataura kuti ndaandiri kuita frantic efforts kuti inini ndiwe neevidence yemacondacts andiri kuita kusouth africa tichitarisa kuoma kwezvinhu nenyaya yemari kuti mudzimai wangu auye kana iye mudzimai auya mambo iye anozviita exonerate pane nhaurwa dziri kutaurwa nevakadzi avo darazvivatianogona kuya ari mudzimai wako end of june anouya kana even foni yake whoever anenge ari papanel anoda kumubata anogona kumubata ndinogona kuaganagarako pasi wakati amai ava ndo gurukota rinoona nezvekurutwa kwemadzimai kutiwaana tichiti hemeni nemuiwo vakainzwa nani nyaya iyo vakandodza pachi iwo ndovakadzokera zvakare mambo vakakutaurira vachiti chii mashoko avo takabuda mai vaindidani ndaingopiswa ngo pangoitika nhamo mambo ina ndiri kuvanza ndiri munyuwani muno pangoitika nhamo votonditumira mwana asi apa vaita zvo vakaita zvokundidaa vakanditi maife taitofamba tichienda kunhamo dzevana vakatsvira mama vaviri ndobva vanditi maife maishoni vakarejista munhu nokufirwa nemwana munhu magukwe
Ndikati madzimai saka zvino izvi ndandisina basa nazvo ndandisine nazvo vakataura vakandidana vapedza kundidana vakagara namai vavaive navo mukadzi wamadzi baba vakashava chavandidanira vakazondidana rumwe zuva vakati musha wako wakarema upindiki wandiremera makaenda kupi ndopa vakazotanga kuda zvozonamana tenini zvakasimba kwozoimwe nozikamwa nababa ava imi ndimashakigona mwana ndinotenda saka nyaya idare inoda amai ava varito because havana mashoko makuru vanoda kuti vataurei achinzwikwa kwozoandine kuchema kwangu saka isusu tinoti madzibaba sikutaura kwamaita madzibaba mati amai vanogona kuuya kupera kwajuni vanogona kuuya kupera kwajuni uye mambo kachimwe chinhu chandinoda kuti muzive kamudare rinei ndechekuti chikubva nyaya ichitanga kwasabhuku ndakamiswa kutaura navachiera ava saka vachiera ava kana ivo vachizviisa mutsoka dzekuti ivo vanotonga ngekuti ivo ndimambo inini ndakaona zvisina relevance plus mai ava ava ndivo vanofambira vanofambira nhau izvozvizvi muri kuona sabhuku vabuda muno magesi inini ndirimo inini as a technician vabuda muno nenhau yemagesi aya vakatoitwa initiated panhau iyi asi sabhuku asina kuziziya musi wetuesday pandakatoenda kwasabhuku inini kana even arimo ndichitomutaura ndikati ndichitishangamira inini mudzimai wangu haasi auya ndakatosvika ikokoko ndichitoti ndivaone ndikazwa kuti vaenda kunhau yechi yemagesi kumaraini kwedu maona saka panhau iyi nhau iyi ava vanokutaura kwavanoita munoziva inini munoona zvozvinoitanzo zvokuti inini ame ndiexmember of the police kana ndichiita sei ndichifamba paine zvinonga zviri kuita I also make my investigations pane vanhu vanotovakuza kwete kuti inini inini kuti nditi ndakambotaura neumwe munhu vakanga vatori mabhuru rangu ndivo mai ava nemurume wavo ndichitobatsirana iyi nhau ikachangamiri inini ndiri kutaura kuti inini handingatauri on behalf of mukadzi wangu mukadzi wangu kana aine zvaanga achiita iye ndiye anouya achizviita exonerate ega kwete kuti inini inini ndakauya pano panyaya iyi ndakapinda inini on spiritual saving and pane zvinhu zvandaitaura navo ava vese ava havaaura rit zvakanaka nyaya iyi kai hatigone kuitaura tikaipedza amai vasipo amai vamadzibaba chinhu chakakosha kuti vange vari vachizvitaurira handiti amai avari kutaura kuti amai vakanditaura zvakati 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 hazvigone kuti dare rizvigamuchire kuti zvitokwadi zvazvakataura toda kuti vanga varipo vachizviita sei vachizvidairira handiti sekutaura kwavaita vemadzibaba kuti amai vanogona kuuya muna kupera kwajune tichaita kuti timirire nyaya iyoyo imirire muridzi handiti ka kumusha wekuti unogara nerugare takamirira nyaya iyi hapana nokwedzerwa hapana nemhosva muno mudare hatina tine hunhu hwatinoita muno mudare iwe right tomirira panoita sei panouya amai handiti ka mai madzibaba pavanouya tinokudaidzai zvakare kudare tokasika kuti tiite sei tendere mberi nenyaya yedu handiti saka iye zvezvi patiri kuenda kumusha hapana munhu akadya mwana wamuridzi handiti ka hapana muroyi nokuti nyaya haisati yadini haisati yatongwa ichiri muno mudare takamirira amai kuti vange varichi varipo tikasvika pakupedza nyaya iyoyo zvakanaka mofamba zvakanaka ndamo